Madoka chere mabuja tauya nonhau zozuwa rochigumi nonhanhatu mwedzi uno waiye Nyamavhuvhu. Ipapa totanda nonyaya yosadhaki. Musangano wosadhaki uri kuringirwa kutanda zuva ramangwana uchiitiwa wakuru wenyika dzomusadhaki waripo kuHarare. Ipapa nyasi zvinhu zvatorwadza kutoti wazhinji wanhu wandomukirira kuona mapurisa muHarare akutoti pfikai nzvimbo dzokutandarira, pfikai nzvimbo dzokudyira, pfikai mende. Paribe ari kuziva kuti chii chaitika ipapa. Regai tigoramba tichiringa hedu kuona kuti zvinenge zvipera sei, nokutiwo mapurisa waribe chawareketa kana kuti zvazviri kudini. Wamwe wakuru wehurumende wandoti aiwaba tiribe mupfigwa uripo kana udini, munhu wese akasununguka nguva dzese paribe achazivawo chokwadi nomanyepo. Regai tirambe takazviringa. Ipapo kare wakuru wosadhaki wonyika dzawakatouya kare wanga wari kuita musangano yomatroika yawo. Ipapa warimo muguta roHarare. Hakainde ichirema aribe kuuya uyu, ari kuuya basa kureketiwa kwazviri kuita. Toita pinda musangano ari kupinda ari padande mutande zvache ariko kunyika yeZambia. Zvawo wabi yedu wano munhu anofunga zvakadari. Ipapa kare wanhu wari kuramba vachirwadziwa nokutoti wanhu wese wari kuita sokuti wanopikisa zviri kureketiwa nehurumende wari kutosungiwa. Wamwe wachisungiwa mhosva dzokunzi agoita mutsepwede mugore ra2019 chairo. Fungai kuti dziwa mupengo ribe kuuya paye. Imi zvakaita kunyangariwa. Regai tione kuti zvinopera sei. Ipapa pareketiwa kuti kwai kuno vanhu vanosvika 12 kumasvingo kuGokwe wasungiwa ipapa. Regai tigoramba takaringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Apawo mumwe wokuparamende Machinga Batoro CCC anga akapambiwa nozuro kuribe aziva kuti chii chakaitika. Kwazondoerekana kuzoboeka unzi ari kumapurisa nyasi, asi kutoriwa kwaagweita kumba kwache kwakaita sokuya kwakaitiwa itai dzamara paye. Mabuja zvinorwadza. Regai tirambe takaringa ipapa. Magweta anoita kodzero dzevanhu ari kutomirawo naye. Padande mutande roTwitter pareketiwa nomunhu anonga anofungidziwa kuti kwai ndiJojo Charamba akareketa kutoti aiwa kwai mavhiri atagoreketa aya mazimba makuru aiwa ngohurumende kwai ngoanhungwa. Aibe apa uone wana Chiwenga wana Munangarwawo wagoenda ikweyo wachitopembedza kuti taunza vanhu vakawanda kuti zvinhu zvichimbidze zvaitika, taita sei kuti chachinja chipo kare kutanda ureketa kuti kwai ndozvowanhu private property pachirungu. Idi pakanyangara. Paribe achaziva manje chokwadi nomanyepo kuti ndozvipi. Iwo mavhiri acho warendo wacho atosvika pakuuya wada kutobenhuka kudzimba dzawo. Mavhiri acho aribe kupera kuakiwa. Ini chandinooneswa gore rino idi unobva wazvisaya kuti chii chaizvo chaimboda kuitika ipapo. Regai tirambe takazviringa. Tinenge tichindokunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika. Kuno wakuru waisenza kukanzuru yoguta roHarare wanoti Stanley Ndemera pabodzi pona Emmanuel Mutambirwa kwaiwapiwa makore 10 okugara mujere nonyaya yekutengesa ivhu rokanzuru zvisiri pamutemo. Makorokoto nazvo izvozvi svinu. Wamunangarwa wasangana nevanhu wari kuti kwai ndo watungamiri wekambani yoJinja Steel and Power Company. Kwai kambani iyi iri kuda kuti ipiwe basa rokuhwange kuti inhadzirise magwenya ikweyo kusvikira haanaka. Regai tigozviona kuti zvinonga zviitira sei nokudididi. Tikaramba tiri kumataraudzi mhosva ipapa kanzura Bruce Melimoyo
kwai zvaramba zvakatsitsirira anyimiwa bhero Pokare Namatai Kwekwesa Robson Chere Samero Gwenzi wanyimiwa bhero Pokare ahede gore rino rekai tirambe takaringa idioko mana zvinoita kuhwadza. Mune chimwe chiitiko chashamisa wazhinji tikasekesa wazhinji kwai Jacob Mafume atofuma asungirirwa Zambia iro mazambia aya mazambia omucheka uri kunzi ndo mucheka wenyika yaya kutosungirira idi pamusoro pobhachi rosutu abe idi wakapfa wari becha wakuona rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinenge zvina nokupi izvozvo. Piriska Mupfumira apfumira hache kuburika mujere kureketa kuno kwai chiribe mhosva uyu achiribe mhosva zvache unobva waona kuti yes wabiyedu wanoita catch and release yakasimba unobatiwa asi uchizobuditsiwa kwai kusimudziwa kwomutongi aitonga nyaya yacho kwakaita kuti zvitadze kuita zvisvinu Pokare nomwe mufakazi kwai agogwarashiwa neicho chirwere chosiyawa kuya achidziwa mupengo ndo rakamugwarasha kunoti chiribe kana umbowo hwokuti tipfuurire mberi. Hei aidina yawe wabiyedu zvavo. Kuno wamwe watsano wanonzi Mike Moyo wari kuti ndini kwai ndini king mambo of the Lozwi wakomana unobva wazvisaya wari kutonzi ipapa wagototi kubulawayo wari kuisa vanhu hwavo kuti waita ana mambo kubulawayo Pokare nevanoteedzera ana mambo waisa vanhu vasere kuti waita ana mambo wanovateedzera wari 10 unobva waita kuzvisaya kuti pfungwadzo dzinenge zinyatsa kudini rekai tirambe takairinga iyoyi kuti inoperere pimu. Hurumende yeJapan yabatsira nyika yedu nokuipa fotereza iriyo mari yokuAmerica mamiriyoni mana chaiwo tikuramba tichitenda wabi yedu wokujapani wawa wari kutoita tusvinu wari kuita tusvinu dai zvaramba zvakadando. Bhangi ronyika RBZ ragoreketa iro kutoti aiwa kwai takati zete kureketa kuno tiri kuda zvekuita zviri kureketeka zvakareketiwa naWilliam Mamhimanzi kwai agoreketa iye kuti iro bhangi riri kutofunga kuti roita sei kuti rikone kugoboya mari dziri kutumiwa vabereki kumamisha uku wada kutora mari iri kubva diaspora warume pakanyangaritsa apa kuno bhangi riri abva raburika rikati aiwaba isusu tikufunga paizvozvo tigotora mari asi munoziva kuita kwebhangi riri patinoreketa kuti tiri kuita ibvai matoziva kuti ndo zvavari kutoronga izvozvo yei wendo huno rekai tirambe takazviringa wakomana dai yawe watinunura tikaringa dzomutambo webhora ramangwana FC Platinum inenge iripo noteo 1 zvakaringana usu nousu ipapa Ngezi Platinum inenge yakaringana usu nousu no Bulawayo Chiefs toimba kuti Simba bhora icharatidza masimba pakutamba bhora no Hirendaus yabenzawo ZANU-PF dai ikaijam Pokare kuno Chicken Inn wakomanawo huku wari kutamba noYadha heno kuti muteuro weYadha uchasenza chere ipapa ticharamba takaringa dai wakaikwapaidza Pokare Yadha yom ipapa Bigita Minerals inenge yakatsigiwa nowanhu wese wasingafarire Caps United yafarai jero ZANU-PF rekai tione kuti zvinenge zviperera papi tinenge takaringa tichikunyepai apa nyasi tikaringa dziri kuitika pasi rese kuJoburg kwatoisiwa meya mutsva kureketa kuno kwai anonzi Dada Morero ndiyo chinomwe makore 3 warume binda wapinda chairo rekai tirambe tichiringa kuti zvinoita kuti zvinhu zvichinje chere kana kuti zvinoramba zvakadando akaende Chirema aita kuparura izvezvi pari kuda kuwakiwa mumwe mugodhi pakati ponyika yawo kumumbwa tikuramba tichiti makorokoto wabi yedu wokuzambia wawa mugodhi woiyo mhangura rekai tirambe takazviringa kunyika yoHungary kwai kuno kambani yondege iri kuti iyo kwai munhu akandobhadhara madhora
mapondo okueurope aye maeuro anosvika 500 €500 pagore anokwira ndege yedu kasingaperi madiri ageorgina. Tazviona baizvi, rekai tione kuti zvinozoramba zvakadandocherekana kuti zvinochinjiwa. Manchester United inobhura vanhu. Hwendo huno yaita kumukirira kubhura kaFulham. Aiwa yakabhura kukabhura vayapokedza zvayo magobhora ribodzi vayati mapoindi 3. Wabi yedu aiwa ndokugona kawo. Rekai tione izvezvi kwaiti kurara hope dzoumambo wanhu weManchester nokuti ndoka iri pamusoro porogo yozobisiwa hayo mangwana, asi ndinge tatopo ipapo. Aiwa zvisvinu, rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinozopera zvakaita sei. Mabuja aiwa kwanyasi, rekai tidipfa mesu ndini wenyu mhandu wewo nawo.